Ndinoti makadii makadii mese matiri mana menyika ino yeZimbabwe. Ini ndinotenda hangu. Yes, nyangwe ndiri kuno kuJozi, but inini hangu handipinde zvepolitics izvi, but vose chanda kutaura ndechekuti vose vari kutaura kuti ha, VaChivhayo, vaWicknell Chivhayo, VaChivhayo, vaWicknell Chivhayo, VaChivhayo, vaWicknell Chivhayo, vakawanda kugara chitati misodzi. Ende chaida kuonawo futi zvimwe zvakuitika futi, vamwe vari kutaurawo manews news twawa, vada kutsvaga mafollowers kuti vada kunzwa kuti Chivhayo vari kufamba nezvei. One, two, vada kuzama kuda kushora nyika yeZimbabwe, andimona. Three, ndinoti hama dzangu, kana muchitaura nezvavaChivhayo, taurai nedzimwe nyaya. Shuwa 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 shuwa, zvingava nokunzi VaChivhayo hatizive chavakabata kana chavanacho kana sei. Haini hangu handingati vane zvavakabata kana kuti imari yenyika kana kuti hakuna munhu akazviona zvinhu izvi, hakuna munhu akazviona zvinhu izvi. Inini hangu, inini ndiri kuno Cape Town, ndotoitawo zvekutoimba, andika, but chandakukuudzai ndechekuti hakuna munhu akazviona kuti VaChivhayo mari kuiwana kupi, andimona. Saka musaenda kumwe kunhu kwamusingazive kuti zvakamira sei, muchivenga munhu, muchishora munhu, momboti hee, haazorambwa nemukadzi, hee, azoita zvakati, hee, chichi. Ende futi varume, musakanganise kukanganisa. Ende chandangokuudzai ndechekuti vakuru vanoti natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Yes, zvaunoti natsa kwawabva kwaunoenda usiku, musaite hunhu hwekupota muchituka nyika yenyu kwamakabva. Ini hangu ndotoimbawo, ndiri kuno Cape Town zvangu, but nyaya iripo handivanzi. Vakawanda vari kutuka nyika kwawakabva. Ivo vakuru vanoti hanzi natsa kwawabva kwaunoenda usiku ese. Ende rimwe tsumo yotaura kuti hanzi usarasa chawakabata nekuda nechawavimbiswa. Unenge uchidada neSouth Africa uri kuno kuSouth Africa, handika, but kuZimbabwe ndokwakazvarirwa, ndokune mubereki wako. Zvakafanana napurezidendi varipo. Inini ndotosapotawo purezidendi, handika. Handina, handisi kureva kuti ndikuda mota yaMr Chivhayo kana yani, kana mota yaMr Emmerson Mnangagwa. Aa, nditoriwo mwana wavo ini, nditoriwo mwana wavo, nditori mwana wavo wemunyika. Saka ndakatobvawo kunoku kuno, ndakashanya, kana ndichienda kumba kuZimbabwe ndotoenda ndichitofarawo. Ndiri munyika mangu. Ivo mupurezidendi vakatoti vana vangu vari muZimbabwe. Ikoko kuZimbabwe vangani varinoshora nyika yeZimbabwe? Vakawandisa, andimona. Saka kuti muti VaChivhayo mari vakuiona munyika mubato, hakuna munhu akazviona, ifungidziro, nokuti munhu anosapotawo ZANU, andimona. Chero munhu akasapota ZANU, yamhosva yake here yekunzi munhu akasha, munhu akaita mari, anzi mari aiwana muZANU? Ndo panhu patiri kurasika pano one. Ende musamushora, musamuvenga, haana chaainacho, ane zvinhu zvakewo zvakapiwa naMwariwo. Ende nemamahistory andonzwawo akewo, zvinhu zvakatogara zvanga zvakaprofitwa kuside kwake, kekuti iwo ukachaita one mupostori achava nemari nemazimari, achazopa vanhu zvaachazodai, but ndiye vatazoona kuti ndiye arikutozviita zvinhu izvi. Alright, vacho vatengerwa motikari, vamwe havagoni kudhiraivha, vakaita maaccident vakunzi aiwa, ndaChivhayo. Haa, ipapo pakuresewa. Musavenga munhu kusvika pastage yekudaro. Ende vakawanda vari kutuka nyika. Kana chandiri kukuudzai ndechekuti kana muchituka nyika, hamusi kutuka nyika, inge muchituka purezidendi. Siyai muromo yenyu iwe. Zvakaipa, hama dzangu vadikani, zvinenge zvakaipa, because purezidendi havana chavataura nemi, VaChivhayo havana chavataura nemi, tingati vaJavha uyo haana chataura nemi, but munenge muchida kuenda kwese kwese, muchiguma guma, muchitsvaga tunyaya, muchida kuwana tumaviews twenyu zvisina basa, maviews twenyu, tumaYouTube twenyu. Zvakaipa. Tsvagai zvimwe zvinhu zvine tsananguro, zvinokwanisa kukupai mari, zvinokubatsira. Chivhayo akuzvitsvagira mari yake ega. Wakambozvitarisa here kuti anoenda nezvei? Saka musashora munhu nakuvenga kuti anenge atengera nhingi, azopa munhu 20,000. Yes, tozviziva muZimbabwe mune zvakawanda, vamwe vari kutambura, vamwe vari kuita sei, vari kuita sei, shuwa varimo, but hakuna munhu anozvipedza. Vangani muZimbabwe vakaita mari zhinji? Vakazama kubatsira, but hapana anozvipedza. Saka uChivhayo anokwanisa kuzvibatsira here? Musaita kudaro, vakomana. Aiwa kamwanakomana wangu, kucriticiza Chivhayo, mumwe nemumwe ane njere dzake, ane pfungwa dzake, pane zvaanofunga kana paine zviri kuitika. Tinocriticiza Chivhayo ari kutengera vasikana vaJabreza motokari. Vakwira pastage, vakashama, vakatamba 5 minutes, vakatengerwa motokari. Isu tichidzokera back, tine vanhu vanoda kupuhwa mari idzodzo dzaari kupa vanhu vari kuita zvisina nebasa rese, zvekuimba zviri so special pakuita sei kuti apuhwe mota. Tine mawar veteran akarwira nyika ino, mari dzavari kupuwa hadzina kana chadzinotenga. Those people, they are suffering. Tichida kuti azotaura chokwadi, dai anga ari munhu ane mwoyo wekurangarira vamwe vake, I think ndo vanhu vaikwanisa kublessa vakafanana neivavo. Nana Chimbwido vari kumhanya zuva nezuva vachinzi takuvhetai, tazodii, tazodii. Ana Chimbwido nanaMujibha hakuna chavati vaona, chavati vawana from 1980 nyika ichirwiwa, asi vanhu vakabetseredza mukufamba kwakanga kuchiita hondo. Asi munhu ari kunotengera mota musikana waJabresa atamba pastage, nemuimbi ari kuimba achiita mashows achitowana mari dzake, omuwedzera pamusoro. Tinongodawo njere dzinopinza dzemunhu anofunga, anoziva kwaanobva. Kune vamwe vanhu vanoda kurangarirwa vakaita seivavo. Chifaniso zvakaita Chimbwido naMujibha, havana kana chavakati vatombowana. Kana ndinotori mai vako chaivo, mai vakuru, ndosaka ndataura seizvozvo nekuona kwandiri kuita zviri kuitwa naChivhayo. Ngaablesse vanhu vane chavakabetseredza mukati menyika kuti ive pano nhasi, kwete kungoflasha mari for nothing, kuita sokuti mari yachona ari kuinonga muvhu here kana kuti chii. Adii kurangarira vamwe vake vane upenyu here, mawar veteran nanaChimbwido, kana tichizvitarira mukati menyika yeZimbabwe, kuti vangafambe vachinongedzwa kuti aiwa, avo ndo vakazoita zvakati kuti tive patiri nhasi? Ini ndinocriticiza, handimboregi.